ningrina ndava nanyora form 4 ndava ningrina ndika ningrina ndikayekera no isitino taura nepatakawa kuitira wakawawo kuti vasimuke zvisava zvinyowani pandaenda mbavu mazuva acho ndopaiva nekayeke rakasvika riri postcard mbavu rakatongwa namaruva kainzi vairevesa tina I'll see you when I got to match it. Then you got it. Barume was the right to go name a better good number. But you could end up with a Mario Kanaga. Wakandi Suanerudo. Wano Kuda Wakadaro. I'm going to go from Panda Navan. Umamunu is Zaruta Kuna Matanuka past. Kuti vakambonzwa kuti takazombodai vanodi vanani hello baby takapinda live kwete mumabhawa echirungu ekanzuru mazuva edu ndoana yogo mama inefuna yogo yogo mama yogo tichitamba tigongu namazibhutsa vati kuna mwari vanokuvhukunyura saka chimwe chinotadza kuti uite mend my relationships urambe une ndudzwe vanhu vanoramba vakakubatira pasti pasti yangu ngaitsunurwe muvanhu kana ndava wakristu ndava chisikwa chitsva uri kuona bhawa iyo apa ndaparidza ndaparidzira mamwe mahuri anonamata ari munhu avo kuti azvizive kuti kudenga kuna mwari ndobva ndambofara kuti mufaro wacho waisanyatsondifaira semunhu aiziva kuti ndiri munana